Tingati mimwedzi mishoma yapfuura pane nyaya yakatanga kutenderera pa social media uye zvakare nemu mainstream media, nyaya yakanga iri murume anonzi Timothy Ichiminya uyo akatanga kutaura kuti inini ndinonzi King Munhumutapa. Tingati akasike kutanga munguva vamugabe vachiri mutungamiriri wenyika. Kunewo zvakare mumwe akambotaura izvo kuti inini ndinonzi King Munhumutapa the third. Asi nyaya iyi hakuna kwayakazosvika uye zvakare murume uyu sekuziva kwangu akazoshayika. Zvimwe chetezvo iye zvinezvi vaTimothy vabuda nenyaya imwe cheteyo yokuti inini ndini King Munhumutapa. Asi kune vanoteera nyaya idzi nekufamba kwenguva takazonzwa kuti vasungwa ndokupedza masvondo vari muusungwa vakazoburitswa. Vabuda kudaro tavatsvaga tikati aiwa regai tinyatsonzwa vachiminya vachitaura kuti nyaya yeumambo hweZimbabwe takatarisana nezvekwaMunhumutapa zvakabva nekupi. Mambo makadi tiri nani makasimba tiripo isi kuri sei kunobviwa kunobviwa kwa manake chaucha handitika sekutaura kwandaita mambo tingati kana kuti gore rakunopera ra2024 ndo pakatanga kungotaurwa nyaya iyi. Zvinotanga ari makunaka makuwa ende pa social media kazhinji vanobva kuti kunyepa vanhu vaita se mazvona vanhu vakazinge vakuita kanika uchokwadi pamakazonzi masungwa ndo pakazonzi munhu yariko naye nepamakazopiwa bail nekuzobuda nekuzoramba nhau yenyu chingofamba. Saka vakawanda vanenge vasanganidzwa kunzi munhu yariko here kana kuti creation ichi yesocial media. Ndinotenda kuti matipa nguva yekuti titaure nyaya iyo. Tichitanga mambo munhu anonzi Timothy ndiani? Munhu anonzi Timothy Chiminya mwana waPaulos Mujuru Chiminya anova founding father of King Munhumutapa. Ari mwana waPaulos ari mwana waNyamazana Chiminya ari mwana waTogwe Chipi Chiminya. Timothy Chiminya anobva kwaChiminya mubhuku rekwaChiminya iro munyika yeBuyera ari murozvi mwera moyo ndiye anonzi akunzi King Munhumutapa today. Tichitarisa nhoroondo yekufamily kwenyu, baba vanga vaine madzimai vangani uye mhuri menyu mimi makamira sei? Baba vangu vanga vaine madzimai vanokwana kuita ndingati 8 ende takabarwa takawanda tinosvika kuma32 asi I am the second from the last born. Ndiri second from the last born. My father andida kumbovaona vakafa ndini 6 months. Then ndini 6 months ndo pandakanokambaira ndikanotora heti yavo yeumambo. Ndo vaiti kana mukapinda mudanga mombe yenyu ikapinda mudanga medu yaifanana nedzedu mukanzi tinai yenyu makuishaya. Ndo vaMunhumutapa ndo vakakonzeresa hondo kuti izoitika. Ndo vakapinda muofisi masinifi nedemo vakapuhwa chigwagwagwa kunzi kana vachida kutonga uine chichi. Vachibva ipapo vachibva vati ndoenda mativi mana pachine varungu vanonzi vana Beach. Vana Beach vakauya kuvainterviewa vakagadzwa 18 October 1956. Murungu sinifi ndokuchiti isusu tagara kwedu tina Queen Elizabeth saka munhu anoda kutitongawo. Ndo pakatanga hondo. Baba vati ndoenda mativi mana ndobva vaenda kuMozambique ndobva vanosangana naGungunyani ndobva vanosangana naMutema ndobva vanosangana naReta Ngwena ndobva vanosangana naMusikavani ndobva vanosangana naDhabadini Story. Ndo pakazofomeretwa tsvimbo yenyika yainzi ZANU-Ndonga. Mushure mekunge kwanzi chiendai munotora mashanga emurungu
makomrades ndobva vatonouraya murungu ndobva vauya nawo mashanga iwayo ndo akagadziriswa kuti pazova netsvimbo yainzi Zanundonga yakazofa iina story yaasina kuzokwanisa kudzoka nayo mushure mekunge anzi kana hondo yapera unozodzoka netsvimbo iyi iye apakatiswa nababa zvinokonzera kuti Rex Nhongo azozviti Mujuru rakanga riri zita rababa vangu rainzi vaMujuru Rex Nhongo ari wokwaMutusha saka iye ndobva azotora zita rababa vangu achishandisa sezita rehondo sekuti founding father vakanga vari baba vakanga vachinzi Muroshi ndivo vatakanga achirwira zvichireva naMwazha vese aya vakatobhabhatidzwa futi nababa nokuti baba vanga vari mubhabhatidzo kwaMarangi vachinamata nana Marikebho Marangi vakaudza Mwazha kuti uchaita chechi vakatoita chechi ndofunga kana makambotenderera zita iroro kuna Mwazha achitaura namai Mwazha vachiri vapenyu achiti vanga variko kwaChiminyako variko vabhabhatidzwa murwizi runonzi rwekwaGavi rwizi rwacho rwanga rwine Jorodhani ndoma vakabhabhatidzwa kwaGavi umambo hwina baba vamunhumutapa founding father Mujuru Chiminya mwana waNyamazana mwana waMharadzi mwana waChogwechipi saka baba ndokuti inini ndoenda Matimana hondo ndokutanga ende hondo yatanga ndobva kwaita mukadzi akanga aripo ainzi Mazviona ndobva vatenderana nana baba kuti ndaimutora Mazviona vana baba vachitoti nehanda ariko mamwe makomrades achiti akafa ndobva Mazviona ndobva auya ndobva pavakafomureta vari pamwe chete nababa baba vachizoti inini vanangu ndakura so ndoita ndakudzokera kumusha baba ndokudzoka kumusha gore ravahwina ndogore ravafawo 1980 ndogore razopinda vana comrade Banana nana comrade vaMugabe vari prime minister vachizopindawo vachizotonga vanhu vakapfekawo makadhibhokisi akanga aripo akanga akanyorwa kunzi Jongwe iri zani raforces iri zano revanhu asi zvabvira paumambo hwaMunhumutapa zvokuti Munhumutapa riri izwi guru raisvika panhava yaTumbare richisvika paMatopozi richisvika pamabwe adziva baba vakare vanga vaine mhepo yaMunhumutapa asi mhepo yacho yaMunhumutapa ndo mhepo yavakatanga kuvabata 1940 asi yanga yambobata vana Chinemeso 1926 pa1926 ndopa yakati ndichadzoka after 500 years kana chiti nhava yaTumbare Tumbare akanga ari muzukuru waera mwoyo ndiye akanga akuita sekuti ndiye zigoko rakanga rasara ainzi panhava yaTumbare unoti vanhu vaizoti Tumbare nokuti ndiye akanga akutaura wakanga asara mukuru akanga akutaura kuti izwirai mboti zvakati izwirai zvoti zvakati varozvi vakanga varitadzira izwiri rikaenda rikati ndichadzoka after 500 years radzoka rakatanga kubata Chinemeso akanga aine maziso 4 mwana wachifu chirume akanga aine maziso 4 kugotsi nekumberi anokonzeresa kuti harurwa idzo dzizovapo harurwa dzemasvingo dzizovapo richibva razobata baba vangu baba vachibva vazobata vanga vasiri vega vanga vaine vamwe varume vakanga ari sekretari wavo ainzi Washayo uyu ndokutorwa nevarungu ndiye akazoenda kuBritain aenda kuBritain atorwa nevarungu ndokunoningikira ndokuenda kukwekwe varungu vakuita inonzi divide and rule vakuona kuti Mujuru Chiminya atobudirira agadzwa namavhudzi ndopavakanopinda mudziva riripo riri mudombo ravazungu riri kumusha uko kwaida kuvakirwa bwehera office ikarambika kuvakika nekuyera kwako nokuti bwehera office ndopaingadi yanga iri but zvakaramba kuti ivakike nekuyera kwaita bwehera office ndobva vavakira ndopajuru kudhuze nekwaigara vana baba kunonzi kuJakarta kubwehera
zvokuti isusu takatozotama tichibhinda machimani machimani macho vachibva kumasvingo vakabva vakatakuriswa janga zvichinzi zita rinonzi mambo ndobva razourawa nana chimombe imba yedu yana baba vamunin'ina wana baba ndo vakazouraya zita rinonzi mambo ndo vakanga varidzima radzimwa nana Petros pabwera office apa zvokuti umambo uyu hungadei hwanga hungoripo nekuti hwakanga hwatoapo hwakagirandwa ndo kuzoitika kwazvakazoita kuzosvika zvazosvikawo pandiri izwi richibva razondibata ini ramunhumutapa kusvika ndizosvika pandiri vanhu ndakaudza vamugabe ndini ndakanovaudza vamugabe ndandaenda kuchina ndikadzoka kuchina ndichita kunge ndichadhipotwa nenhau yemhepo yakatanga kundibatira ndikuchina ndandaenda kuchina ndopandaida kutenga mabhazi mabhazi ose zvaanazvopo zvose ndindakatanga kuzviita ndichida ndiine kambani yainzi National Public Transport Association ikasainwa napresident vachiri vice president pajustice ikaita makwikwi chaizvo nanakasukwiri vachiti uri kufambirei nesignature yapresident ndikati saka yavice president by that ndo paaita fight vice president nani napresident Mugabe saka ini ndikavabvunza vana vakasukwire kuti moda ndisainise kupi ivo vice president varivo legal minister wejustice saka ipapo ndo pandakatanga kubatwa nemhepo yamunhumutapa ndiri kuchina ndobva ndadzoka ndobva ndaenda ichibata mhepo yakati chii kana kuti panga pasina munhu ainzwisisa zvaitaurwa sezvo kana munhu achinge apoterwa no vanhu vaitonzwisisa zvavaitaura nokuti ndaitoti ndatiita zvokurota ndobva ndaita zvokurota ndobva ndaenda pastate house paine murume anga ari painzi mhepo yakakubatai muri kuchina ndiri ndobva yandichidzokera kuzimbabwe iwe takakugadzirira umambo asi umambo uhu hwakandishambisa nokuti ini ndichitokura handina kukurira kumusha ndakakurira kwehanzadzi yangu inonzi mairi vengu nokuti amai vangu vekundibereka paguru handi munoziva pakanga paine vakadzi vakanga varipo vakawanda saka vakadzi vanoona pamunini vakabva vatanga kuti vakadzi vadiki vanotorwa nevarume vedu saka mai ndokushaya kuti ndoita sei ndobva vanondisiya kwaana sisi kwamairi vengu ndiine 6 months ndobva mairi vengu andichengeta ndatotengerwa mukaka ndichichengetwa mai vaenda unoroorwa unonzi kwagwini ndatengerwa mukaka ndichichengetwa ndobva ndakura nasisava zvokumusha zvekwachiminya hapana chandandichiziva kana akambotaura nyaya yacho hapana papaina mukoma mukuru anonzi Mabasa vakazvifambira 88 vakatiwo ndakarota murume akainzana nedenga vakazozvitaura musi wandagadzwa vazvifambira 88 zvikanzi ndarota murume akainzana nedenga achihwaira maziso achiti uchafambirwa nemwana mudiki saka pandakatanga ndo pandakatanga kufambira Mugabe aripo nana Reverend Mutudza ndobva ndavaona nana Comrade Zora ndobva ndavaudza kuti ndaona Mugabe abhiswa asi ndamuona abhiswa nemasoja saka ndaona abhiswa nemasoja ehurumende chimuudzai kuti December zvanzi haasvika zvikanzi koti akasvika ndikati munondigura musoro nokuti ini ndaitoziva kuti no zvandaudzwa kuhope mhepo inoita izvozvo zveshuwawo takadai musi wa8 June ndobva ndanyora retreat ndobva vakazodzoka kuchina mhepo yatidzokera yatidzokera that was 2017 pandadzoka 2017 ndo pandakanzi indaunoudza Mugabe kuti wakubviswa nemasoja pane zvayaitoda kuti Mugabe aite before masoja kuitira kuti paizopinda vanhu kana kuti paizopinda mumwe president aizopinda aine authority futi yaMugabe saka ainzi nemhepo mudhara uyu akaita nharo anganzi ita chii anga anzi nemhepo ndiende naye kumanhizi echikapakapa ndaita inini ndiende naye kumanhizi echikapakapa ndonokumbira ndiri pamanhizi echikapakapa muninga yegomo remanhizi echikapakapa ndadzoka ikoko ndonokumbira ndiri kwamuringa kubwera
ndokumbirira opuhwa mazano nemhepo kuti achazvifambisa sei, nokuti nyaya yekubviswa ndo yakanga ichitongoitika kana zvisina kudaro. Asi dei akatera zvandakataura, dei akatosvika pakuapoinda munhu wake, saka iye akati ndoda kumbotesta kuti ndizvione. Saka paakatoda kutesta kuti ndizvione, zvicho akazviona. Ndichitotaura Tizora yendomti iwe Tizora. Saka makatosvika ku State House wangona Tizora. Makatosvika ku State House. Vakakubvumira yenyu kupinda. Vakatondibvumira kupinda. Ndoenda ndina Reverend ainzi Mutudza. Paina uyu ainzi Matenda. Paina umwe futi ainzi aimbofamba naNadzova. Ndikatopinda. Saka ava makanotanga masvika kwavari. Tatanga ndasvika kwavari. Ndisvike kune mutungamiri. Ndisvike kune mutungamiri. Ndikamuona in Pauzoma. Ndikamuudza kuti izvi vakandinyoresa retreat vakati kana wasvika December unoita sei. Tinokaona kwasvika December kasvika mugaba chiri muofisi, iwe tichakugura chii musoro. Ndikanyora muState House ndikatotaura kuti vana Tizora imimi tichatizokushayai pano muState House macho. Ende hazvambotorawo nguva Tizora takazomushaya muState House macho. Mugabe akabviswa zveshuwa zvokuti kubviswa kwese kwaakanga achiti akazoregreta Mugabe kuti ndakateerera kamukomana akaka dei nhasi zvinhu zvazina kuita sei, zvazina kundiomera. Ndo the same zvandaiudza futi even the president anga aripo kuti no, imi president zvamahapo chigamushira imwe neMutapa sozvondadii sozvondauya. Then vanhu ndikatoenda kuClipable Farm. Tisati taenda kuna president kuti vakugamuchire, ngatimboendai kune mhuri yekwenyu. Madzoka imimi kuChina muchiti ndine hope kana kuti ndine mhepo yakundigara iri kunditi inini ndini Munhumutapa. Nekuwanda nekukura kwakaita mhuri yekwenyu vakazvigamuchira sei? Mhuri yekwedu yakatozvigamuchira, haina kumboita dispute nekuti yakanga yakazviudzwa. Ende yakanga yaona inini ndichitora yeti yavo baba ndine 6 months. Saka zvaka zviri beyond doubt. Saka ndakatoizvita nemasvikiro nemwana waMunangagwa anondishandewo akatouya naGwedegwe. Anonzi Gwedegwe anga ari komishina wamasoja akatouya. Zvokuti Gwedegwe akatakatanga kuwira kuti Gwedegwe pakakumbirwa corona yese inini ndindakafamba. Gwedegwe uyo Jacob Mudenda vachisafiwo mumota yangu ndichikumbirira corona yese kusvika yapera. Kusvika azoti ndachiendai kumusha tinoona kuti tinogadza here. VaGwedegwe vaya tasvika kumusha kuya vakuda kudivhaidha vanhu, vaona kuti vanhu vese vatendera. Masvikiro ese aripo, vamwana neWerika uko vakanga varipo, vekuWedza vakanga varipo nemamwe masvikiro vakauya. Vamwe vakatozononoka kuuya naGwedegwe. Shandewo Munangagwa ariko zvikaitwa masikati machena kwaChiminya Kingdom ikaitika. Ndikagadzwa madzishe, ndikatanga kutendera mumadzishe ese, vanoti Ruzani, vanoti Chiduku, vanoti uyo Gwenzi wekuChipinge, vese vakasaina mapepa, vanoti uyu Chimombe ndakatonyora tsamba yacho. Zvikaitwa, vana Chimombe varipo, vana Ruzani varipo, vanani, vanhu vose ivavo vakasaina kuti zveshuwa ndiyo atagadza. Namukoma mukuru akanga aine 115 years ndokuti ndakanga ari mukoma, akaririsa power kuti zveshuwa mufana uyu mudiki asi regai atonge nekuti ane mhepo inodi daibvuma. Pakanyorwa tsamba dokumenti rakanyogwa rakabvumwa nanhasi tsamba yacho iriko, maningi machifi ese iwaye akasainira achiti ndiyo mhepo yaMunhumutapa. Saka muchitaura imi munoti mhepo yaMunhumutapa ndiyo inofanira kugadza madzimambo. Mhepo yaMunhumutapa ndo inogadza madzimambo. Madzimambo endoro anogadzwa nemhepo yaMunhumutapa, nekuti mhepo yaMunhumutapa ndo yaigadza madzimambo muAfrica yose. Kwete muZimbabwe chete, muAfrica yose, ichitaura ichibva mudombo. Panova pakavigwa naSir John Rhodes vatakanyorera tsamba marumwe zuro zvokutoti ndingati ndatovasevha netsamba yacho nhasi, asi vanga vakaita sei, vanga vakavhara kuti ndavachiuya vachitora naSir John Rhodes vaindi vanhu vaviga kunyika kwavo kana vasingadi.
tovaviga pambudzi sezvavakaitawo kuti vakatora nambuya nehanda vakanotora vakanoisa manhingikiri vakanoisa mumasaga vakanoisa mumabhokisi vakazviisa mumiziyamu mavo ende vanambuya nehanda vacho vakavaita vemanga-manga vana chingaira vakaita vemanga-manga saka tiri kungoti aiwa rwari rwedu takurushandisa samwene mutapa samunhumutapa agirandwa order nekuti order yakatozouya because nasingatomufaniri kuenda kukoti local government yakahutambira humambo yahutambira ikati chiendai kumutemo saka kumutemo kuyakuye yakakonsenta local government ndopakabva consent yelocal government mukaona order yandaka ndopakabva consent saka taenda kumutemo ndobva vanogiranda kavakati mawirirana vadaro manje local government yakuda kuchinyepa manje kuti default judgment iyo iri order by consent ndobva justice Munangati ndobva vaigiranda kechi2 ndatosungwa ini ndasungwa ndichinyeperwa kuti ndandamaina office of the president ndikandowandamaina office of the president nepfutere ndinechii ndobva ndasungwa ndobva ndaita maweeks ndobva lawyer azoapraya bail kuhigh court apraya bail kuhigh court ndobva ndakachitanga kufambira kuhigh court kuti zvakambomira sei neorder ndobva mai Munangati vagiranda futi kechi3 ndobva vachiudza kuti this is order by consent musutu akanga ari judge akanga achinzi aita rescind ndobva achiudza futi local government kuti no imimi velocal government you are the one who defaulted kwete kuti order by consent makakonsenta ndo order iripo nanhasi saka ini ndaona zvadaro ndikachiti aiwa chirega ndichiita kuti kingdom yacho irejeswe ndazoendawo kuunited nation ndikaenda kuafrican union ndikaenda ku American embassy saka ose manhingikiri united nations yatosainawo yatoisa zvinhu zvayo saka ndo zviri papapa kusanganisira neparliament kusanganisira na judge president kusanganisira na chief justice weConcord kusanganisira na legal justice wezambezambe vaionawo kuti aiwa Zimbabwe yaregistrwa is no longer a republic, he is now a kingdom. Tazoadviswa naloya kuti aiwa zvinhu zvenyu zvikungoramba zvichingota kunge zvikunetsa asipo paine order chindaika munoregister kuunited nations saka now united nations yatambira mapepa angu nemaoko maviri EU yatambira mapepa nemaoko maviri American embassy yatambira mapepa zvokutoti nyika dzose dzepasi rose dzakuziva kuti now Zimbabwe is legally a kingdom, is no longer a republic. All right. Until the second Jesus is coming. Okay. And saka mambo sekutaura kwamuri kuita nokuti mabva majamba kuenda kumberi Zimbabwe is now a kingdom. Yes, it's now a tichitarisa kingdom. ipapapa panotongoni mamwe madzishe madzimambo aripo anotonga matunhu akasiyana siyana pakuchifambiswa sei ipapo Madzishe anotonga matunhu akasiyana siyana nekuti aya akagadzwa nelocal government sekuziva kwangu futi inini ndichagadza madzishe chaiwo not kugadza based on politics nekuti munhu ari kuteera musangano madzishe anofanira kunge ari independence masabhuku anofanira kunge ari independence masadunhu anofanira kunge ari independence vagagwe kutogadza kwavanga vachiita vanga vatovapa concept of court nekuti kubva musi wa2 May pakaitwa re-grant order vanga vakutoita concept of court naizvozvo ndiri kutoamisa kuti chimirai inini bandiko remadzimambo rose richauya kwandiri inini Sakimwe Nemutapa president havapinde mune nyaya dzemadzimambo nekuti ivo vanovhotegwa havagoni kuti vavhotegwa voti ndakuziva madzinza ese ari muZimbabwe madzinza ese ari muZimbabwe anozivikanwa naking nekuti ndo zvaingovapo kubva kare nakare saka izvozvo ndo chishona chatadzosera ende izvozvo ndo zvandinotenda kuti hakuna chichaitwa nemadzishe chisina kubva kuna King Nemutapa officially yaZimbabwe kingdom ende inini
kuma president vachivhoterana handina basa nazvo. Ndinozoita basa nazvo kana zvane repercussion yekuti vana vari muZimbabwe vamwe vakurohwa vamwe vakudii, ndo panoti itai politics dzenyu, asi musaite zvekuti murovane, musaite zvekuti mubirane, itai politics dzenyu dzine jekerere. Zvamunongoita itai. Kana maita politics, president anenge ahwina ndiye anoshanda naKing Munhumutapa. Handizoshandi napresident kana newe party kana newe party. Ndokuti izvozvi ndikushanda napresident Emerson Mnangagwa. Ndova ndakapuhwa 2023. Ndova ndikushanda nani? Nama vice president avo ari mangani? Maviri. Vice President Chiwenga, just President Mohadi, ne cabinet yavo. Mu cabinet yavo, I can appeal. Kuna handizivi kuti vagarwe, vanga vachitumwa na president here kuti varwiswe kingdom unoziva. Ivavo ndo vandori ne question nawo kuti ndichitoapira kuti dai vagarwe munyika yangu inini yandiri landlord. Dai zvazvichiite kana president vakandwa ngavavamise basa from today, nekuti this is now Zimbabwe kingdom. Ngavavamise basa. Notaura kuti zvabva kuna King Munhumutapa kuti vagarwe ngavachimira basa, nekuti havasi kuteedzera order, havasi kuteedzera justice, havasi kuteedzera mutemo, havasi kuteedzera, hapana vari kungoshanda vari out of toti maobjective avo zvavakaona kuti paitwa regrand. Vakadii kuchimira kana kuchifona kuna King Munhumutapa kuti iwe King we taimbopoka napa, but chiuya titaure nekuti ini ndiri mukuru kwavari. Ivo vakangoitwa is just elected as a minister, pamwe dzimwe nguva nechikoro, pamwe dzimwe nguva asina, pamwe dzimwe nguva ari political. Uye ndichiintrodusa kuti maminister for the further investigation, taakuda maminister ane chikoro akadzidzira basa racho iroro, nekuti minister akava political hazvina zvazvinobatsira, nekuda kwokuti acha-abusa mapowers aanenge acha-abusa sezvanga zvichiita comrade Daniel Gabwe. Ipapa ndichiri kutaura nekuti comrade Daniel Gabwe vanga vachi-abusa mutemo vachishora banduko rakashanda napresident wacho, nokuti Chief Justice Malava naJaji Munangati vakaita oath kuna president, but vaita oath vane chikoro chavo chakavaita kuti vaite chi vaite oath, ende nobva vakuchitonga justice yavakatenderwa, yavakataura kuti tofanira kunge zichitonga. That's why Jaji Munangati vakadzosera that judgment kuti this is order by consent. This is order by consent, not default judgment. Saka ini ndikuti ava vaDaniel Gabwe kana vasingateedzeri mutemo from today until upwards, President, I can appeal for you kuti vaDaniel Gabwe vamire basa with immediate effect. Nenhau yekuti vaka undermine the authority of the power raKing Munhumutapa, because now King is now granted as a kingdom. So ndoziva kuti ini kana ndichishanda napresident wangu waMnangagwa tinofana kushare mapowers. Ini ndichiremekedza president vachiremekedza mambo, zvichifamba zvakadii zvakadaro, tisina pano disturba mumwe, kwete kuti. And also ivo president vochigadzira palace as every office muZimbabwe, every province ndine makomishina 10 andakagadza inini saKing pauzuma. Makomishina iwaya anofanira kuwana secretariat, owana
zvikwanisiro zvavanofanira kushanda, nokuti makomishina aya ndo vachange vachishanda nemadzishe vachiona kuti nharaunda provinsi yangu yakamira sei nemadzishe, zvinhu zviri kufamba sei, chii chiri kudiwa, chii chiri kuitika, chii chinofanira kuti vachiripota kuna king. Ende zvemakomishina ndobva ndavapa power rekuti kana maona aita corruption batai, kana mabata mondifonera, ini ndichataura nana chief justice Malava nemajudges, kana dzine chekuita neni ndinongovatonga, chero ndikati 5 years mujera hazina basa, nekuti corruption, I want to denounce corruption for all. In the corruption, I don't want any person who was corrupt. From today, ndichitenda United Nations nezvayaita kutambira chichemo chakimwe nemutapa kuti Zimbabwe ive kingdom. Tireno na EU vamwe vangu vachitofara vachitoti zveshuwa taingozvinzwa kuti pamapepa kuti Zimbabwe inofanira kuita kingdom, vamwe vachiti takazviverenga, vamwe vachiti taifunga kuti vanhu vakafaira, vamwe vese vagranda power kuna kimwe nemutapa. Saka kusvikira neZimbabwe yacho ndinofara kushanda napresident Emerson Dambudzo Mnangagwa, tichishanda tose zvakanaka zvisina anotora chemumwe, nekuti ini ndine simba, ndaziso renyika, rimwe ziso rechipiri asi ririro the landlord of this country. Ndichiti chandingangoda kungotaura kuna president ndechekuti hakuna murungu achakombanzetwa akambouya muno, iye akauya muno achitorera nhaka yana baba vedu tomukombanzeta futi, iye akabenefita. Tikatarisa na old Muchko mabuilding nana old Muchko akakurisa, tikatarisa zvinhu zvakawanda zvakaitwa nevachena. Isu toti tiri kumbonyengererei kuvachena, nekuti goridhe tinaro, hapana chatisina mushini chete yekuporisha, chatisina chichi ndatitsvakei zvatisina tive nazvo, toumba nyika yedu tiri mubandiko rimwe chete, tichiva vanhu vamwe chete, poshayikwa even division kumapati kwavo. Ndiri kuona division yakakurisa yokuti vice president pamwe vachiti vice president dai vari wapinda, vamwe vachiti dai vaMnangagwa, kotadii kungomirira kuti zvinhu zvavo zvepolitics zviite neprotocol yazvo yazvofanira kunge zvichidii zvichanaya, nokuti zvisauraise malife evanhu. Asi kupolitics kwavo handipindiri, asi kana ndikaona zvanyaya kuti vanhu vakuda kufa, zvakukuwadza vana vangu, ndobva ndopindira kuti ko chii chamakuita imimi murimi watakatarisira kuti mushande nevanhu zvakadii zvakanaka. Vese vari tu president navice president nemavice president avo mangani mairi nemacabinet minister, tinotarisira kuti vaite chinhu chimwe chete, vaite chisungo chimwe. Saka mambo, madzimambo ari kwezvinezvi ari kutonga matunhu akasiyana siyana, what's the way forward? Madzimambo zvakadaro tichitarisa handova neya vanoti chiefs council, iyoye muchibva ipo pai pakutanga kuchiitwa sei? Chiefs council yese chirongoitika ndechekuti inongodissolva yese yo inini nichaironga panyowani, nekuti anto iyi yese yanga iripo iyi handisi kutoiziva. Inini ndicharonga mumwe nemumwe achiuya nemapepa ake, nekuti machifi ekutanga akanga ari 12 atoziva muZimbabwe nyika yese. akanga ari mangani 12 ane madupo futi chingi 12 ese aya akazouya pakuti munhu akaitwa resettlement, wakaenda kuresettlement wototi tagadza chief. Hakuna chief anogadzwa without the history of Zimbabwe. Chief wega wega anofanira kugadzwa based on grant rekuti zvakambobva kupi madzibaba ako, mateteguro ako, nekuti machief akasiyana nemaofeti. Maofeti ndo atotaura kuti akarwira nyika akadai akadai, asi machief anotozivikanwa. Saka machief kuchiefs council hapana wandati ndaziva. Ndiri ndikangonzwawo kuti inotungamirwa namuchina Kumaro, ndikangonzwawo kuti Charumbira akaita panAfrica, but ini ndikushaya kuti panAfrica yacho inombobatsirei, nekuti parliament yacho yemachief asati ndaona machief maseneta anotoitwa arimo
18 maseneta emachifu, but asati ndaona 1 kana 1 zvake anombotaura nezvetradition, anombotaura nezvechivanhu, kunze kwokuti munongoona machifu dzimwe nguva achienda kumahotera achinzi ari kuita mitini mumahotera. Hakuna chifu anoita mitini mugomo, mekutoti anenge achiti ndiri mugomo rangu inini sachifu. Machifu anofanira kunge aine makomo kai, anofanira kunge achitoziva kapa anoperera. Ndosekera vanhu vakanga vakumhanya vasina direction, vana vachifamba vasina kupfeka, vachitosiya zvinhu zvakawanda zvichiitika, makuna achiitika. Inhau yekuti mwene wenyika angasipo, manje ndauya ndichagadzirisa zvinhu zvose kuti zviinde panzvimbo yazvo. Saka 12 machiefs aya ndanani? 12 machiefs vanoshanda nemadupu, Moyo ndizvo, Shumba, Save, Pakuru, Chasura chati Bwege, Madyira, tinoti Isoko. Pane vamwe vana Mukanya, pane vamwe vakatozouya vachita vanhu vese avaigadzwa nevaera Moyo. Vanhu vese avaigadzwa naMwene Mutapa. Vanhu vese ava vaipa tribute kuna Mwene Mutapa. Ende yanga yakakura Zimbabwe inosvika kumesina. Inotopfuura Limpopo. Ameno agreement yakazoitwa nevarume amapolitician yekuti Zimbabwe isasvike kumesina. Ende uko kwese uko yaisvika kwese kuna Mozambique yakanga ichitongwa naMwene Mutapa. Mwene Mutapa aitonga nyika dzose idzipi, dzose idzodzo. Asi zvisinei, takuti machifi aya tichatoda kutoziva aripo acho kuti haana kupinda necorrupt here. Sei machifi aya akangonyarara, angori machifi akangonyarara, asina chimwe chinhu chatinoona achiita. Kana vakanzi muparliament vanongoiswa masenate vogara votonyarara haoni chief achiparticipata. Kana unongoona mamember eparliament varivo vanenge vachiparticipata. Saka isusu tiri kuti isusu tiri kuda chifi anochengeta vana, noti chifi anopinda mupolitics. Tichidzokera mashure, mambo, umambo hwaMunhumutapa hwakaparadzwa nekuuya kweZimbabwe 1980 kana kuti hwakaparadzwa nevarungu? Umambo hwaMunhumutapa hweizwi hwakaparadzwa nevarozvi. Muri kunyatsoundibata. Hweizwi hwakaparadzwa nechi? Nevarozvi. Varungu vakatozouyawo, vachizouyawo vakatozoparadzawo futi varungu. Ndobva vatiitira Dutch law inova ndoiriko nanhasi yandiri kuti inini since yaZimbabwe Kingdom constitution must be changed totally, tonyora constitution indirana nevanhu vatema. Nekuti isusu tiri kusenzesa mutemo yeDutch law, asi kusenzesa mutemo yevanhu vatema. Saka constitution inofanira kunge ichibva mudanduko ramambo senzesa isingadzvanyiriri vanhu, iri constitution inochengetedza vanhu vedu. Iyo iDutch law. Nyangwe zvairiyo yakandigiranda, asi ichi iDutch law. Tichitarisa vaMugabe vachiri vapenyu, kunyange zvazvo makazonotaura navo kwekupedzisira kumakuvaudza kuti itai zvinoti kuti murambe muripo mugozogadza munhu wenyu anoita se anosara achifamba mutsoka dzenyu. Makambotaura navo here kuti inini ndadzoka ndini King Munhumutapa, izwi riri kuti kwandiri zvinoti? Ndo zvandakatotanga kutaura navo. Vakada kuita politics kuti unotanga wapinda, mandikati no, inandisiwe politics. Inini ndiri King Mwene Mutapa. Vanzotanga wapinda kupolitics dzavo. Ndikaramba. Ndikati inandipindi kupolitics dzavo. Zvinova ndizvo zvidza same zvakaitwa napresident varipa zvokundidedza kuCripple Farm uku vachiti uyai kuno vozotadza kundiona ndatoya pamba pavo ndikataura navo ivo president ivavo vakaratidza sokuti ivo vari kutadza kundiona ini ndasvika pamba pavo paCripple Farm. Saka hamuna kuonana? Handina kuvaona in person. Vakatotadza kundiona kana handizivi kuti mapresident ivachii kana chii. Vakatadza kundiona ndasvikapo ndikasvika ndikaunganidza makore
ndikati kune vanhu vakanga varipo kuti muradoti ndasvika pano vanhu vakabva kumagedhi security ese ikauya ndichibvisa makore emudenga ndichiona kuti ngabve achibva zvokuti security yese yakasara ichigutsikana kuti zveshuwa rimwe svikiro ravo rakanga riripo rikachema ndasingazivi kuti president anogara nemasvikiro mabodyguard ndikutoona svikiro ravo rekwachihotauko riri kuchema kuti pasvika mambo muzviona manje saka ndo zvandiri kuti inini saking agrand ari pamutemo aregister kuunited nations ngatichifambai pamwe chete president oremekedza mambo oremekedza president hazvinese handiti zvamuri kuda kuti hurumende iripo iyi ikuitirei ichikugamuchirai samambo Munhumutapa ndezvipi hurumende iripo iyi kuti indigamuchire vachagadzira maofisi angu vogadzira maofisi emakomishina angu vogadzira secretariat yemakomishina secretariat yaking vovaka palasi yaking Munhumutapa inovakirwa kupi inovakirwa kubuyera voita conference building maprovince ese avanoti iprovince tikavaka dzimba mari yakawanda muhurumende haiperi vanovaka dzimba kana vachimbokwanisa kuti vanhu vasina basa vaende kubhorodhero uko vanotadza nei kungovaka house inenge yakamirira kwete kuti house inenge yakamirira king Munhumutapa vachiti iyi ndo building yatapa king Munhumutapa vachange vachishanda nemakomishina avo nehead office yaking Munhumutapa inini saking handitenderi kufamba ndikuti president ndiwe administration ka itaka basa rako readministration changu chandozongoita kuzoona kuti pamaadministration pane vanhu vavari kutofamba navo hapana here vari kuita corruption hapana here vari kutadzisa vana veZimbabwe kuti nyika yedu iende mberi tongonzwa kuti kune vamwe vanogohera mota kune vamwe vanodai kune vamwe vanodai hatinga imari dzavo hatizivi kwavanodziwana asi zvisaite sekuti vana veZimbabwe vari kutambura nemachechi ova nemaresolution ekuti no ngatisatorera vana veZimbabwe mari vari kutotambura tinamate Mwari mupenyu kana chiita ma1on1 vamwe tinotonzwa kuti ma1on1 hazvizoperi mushe futi ma1on1 zvinopera mumwe hameno zvinenge zvakuitika ikoko saka ndikungoti machechi must be registered kuna king Munhumutapa kuti tikuzive kuti uriko unofanira kuregister ka as a church because ipart of tradition yaking Munhumutapa ndo patinoita kuwapa mutemo kuti imimi tinenge takunzwai kuti muri kudai musei muchizviita then todzokera pasame page inini king handina kumbooma handisi munhu anorwadza kuchengeta handisi munhu akaoma handisi munhu wekuti mwoyo wangu inini unoda vana veZimbabwe ndine mwoyo wevanhu nejustice justice ndikanzwa munhu anotaura kuti muZimbabwe hamuna justice ndomuti irimo musina kunyura kwandandakaitako ndiri kunhingikiri kusero ramugabe rakambopikirawo mugabe ndanditori musero rake mabhanditi ndikataura navo ndikava nerudo navo ndikaita zvose so zvoridha anenge achinzi anombosungwawo asi asingatofaniri ivo vakatosunga king vanofanira futi kuripiswa nekuti vakanga vasunga vasina kuona here akavainstructa kuti vanhu vasunge king achinyepera president waandamaina also the president ndisina kuandamaina ndiya mamaita sei kwipo pai hapana ndakangoona ndakutotorwa ndozongoitwa chirungu kacho kunzi undermining chamakaita 1 2 3 chamakanzi iwe wakaita zvakati hapana even because attorney general ndiye anofanira kusunga haana kutosunga pakauya tsamba yefeki yekutoti yasecond attorney general ndiye the one who appointed by the president saka chaji hapana vakatoraya kuita chaji ndo yatakabva taramba kuti aiwa tinoda tsamba yeattorney general ati munoona inini ndatoenda kuattorney general ndikatonodhindirwa nasikai asi ava vakatadza kuprodusa tsamba yeattorney general yokuti aclaime mhosva yacho yekuti mhosva yangu yandakaita ndei hapatorina nyaya
Saka kubva ipapo vanhu ivavo vakatozviita ndichavada mudare rangu inini Sakingwe neMutapa ndovatonga 3 years voendawo mujere nokuti vakanditi ini ndinopenga. Madhokta akaya akati aiwa munhu haapengi, ndakandiondwa netumadhokta madhokta akati munhu ari right. Saka health yakasapota kuti munhu ari right. Saka ndichiti inini muZimbabwe mune fear. Dai health yanga yakatoti ndinopenga zvaitogona kutonzi ndinopenga kai, but health yakatoti munhu ari right haapengi. Muri kuti munhu anopenga sei? Asi nekuda kweizvozvo ndakakwanisa kubuda nanhasi ndakasimba, ende ndabuda inda dzakandiruma dzakazoruma nevari kunze kuratidza kuti ndini inda dzedze dzakaruma dzandiruma inini dzaruma mambo dzikazoruma kana vari kunze. Saka dzaigotadza kuruma nevari kunze seidzo inda dzaruma mambo. Vanhu vakatozoita kutoti inda idzo dzirume vanhu vakandisunga ini. Okay. Dodende ndisambosungwa nezvinhu zvedu zvazvakangoitwa zvekutaurirana nekuti nyaya yetradition haitomboda, hakusi kubaka handa kubira munhu. Ndikati ndikuda umambo hwekwedu hwekumusha kwedu hwakakura huchizikanwa huriko huri mumabhuku, handa kubira munhu. Pati pandabira munhu. Saka ndonzi ndaandamaina office of the president ndine masoja here, ndine futi here, ndine chiko chandaandamaina office of the president hapana. Saka attorney general akatadza kunyora tsamba iyo aigoinyora achinyora achitangira papi. Apa ndikutoona kuti mimi order yenyu yakagirandwa 30 September 2022 for the benefit yevanhu vari kuona. It's in the High Court of Zimbabwe held at Harare in the matter between Timothy Chiminya Mambo Munhumutapa plaintiff and Minister of Local Government and Public Works defendant. Harare 28th day of September 2022 before Honorable Mrs. Justice Munangati Manongwa, plaintiff in person, defendant in default. Whereupon, after reading documents filed on record and hearing counsel, it is ordered by consent that the plaintiff Timothy Chiminya is hereby declared as Mambo Munhumutapa. It is ordered by consent. Yes. Order by consent. You can't appeal order by consent. Saka vose ava vaitongozvita vaitongondishungurudza ndiri king. It's only a matter yekuti dai ndanga ndisina maloya azondiadvisa kuti aiwa idai munoregister kuUnited Nations munogona kuivaverengera yekuregister notice of United Nations nezvinzvimbo zvavo for the benefit of doubt. Anditika yakanzi 16 June 2025 notification High Court order granting Timothy Chiminya as King Munhumutapa of Zimbabwe. Good day. You are hereby being kindly notified that following a High Court order, case number HC 3981/22, Timothy Chiminya was legally declared King Munhumutapa of Zimbabwe. This order was cemented by a written affidavit by Timothy Chiminya approved by the High Court of Zimbabwe on the 2nd of May 2025. Please find attached documents for your reference. Due to this development, Zimbabwe is officially no longer a republic but a kingdom because she legally now is an official national king. Yes. Regards King Munhumutapa. Ndobva veUnited Nations ndobva vaita sei? Vadinda. American Embassy yadinda. EU yadinda. SADC yadinda. Parliament. President of Judge ngiri Concord ibva yadinda. And affidavit racho riverengei murinzwe. Alright, ndinoti rinoverengei. Affidavit I Timothy Chiminya Mambo Munhumutapa, ID number what residing at 35 Reliance Borodio Harare, do hereby solemnly and sincerely swear declare the following: that case number 3981/22, that matter is finalized because local government is barred on that matter and the matter is ordered by consent. I was hereby declared by a High Court order a king. It was published in the local media. There is no rule to pursue this matter forever. Because of that,
High Court order, I now declare that Zimbabwe is now a kingdom. High Court approve. Saka, it is official now. Zimbabwe is a kingdom. Saka mapanduko ose enyika dzose tavapa kuti vazvizive kuti Zimbabwe is now legally a kingdom, is no longer a republic. Zvareva kuti vanhu vose last signature munyika yana King Munhumutapa. President vanoita basa ravo. King iwowo vanenge vachida kuziva kuti president avaita basa ravo riripo here zvikuwirirana here. Zvareva kuti King Munhumutapa panovhurwa parliamendi ndinofanira kunge ndiripo ndichiona kuti vana vangu vari kuvhura parliamendi zvakanaka here. Makanso ese mameya ese vanofanira kuita officially neprotocol dzese vakufanira kuziva kuti kuna King Munhumutapa. And also handisati ndakutaura zvakawanda panyaya dzetribute dzaKing Munhumutapa dziri official. Anditi ngatiti mambo hurumende iri kutonga iyi yaramba kugamuchira zvamaita pazuva ranhasi. Haigoni kuzviramba. Ngatiti varamba haigoni kuzviramba. Ikazviramba ndakutonyorera United Nations kuti indipe security neSADC. Nekuti ipapo ndinenge zvakuita unge pachaita chimurenga, because inini saking I am now officially Zimbabwe kingdom is no longer republic. Inini saking Munhumutapa ndiri kutarisira kushanda nehurumende iripo up to the second Jesus is coming. Pane nyaya yamatide yamusinazodzika nayo, mati mimi makatombotsvakirwa chiremba wechirwere chepfungwa kuti aone kuti zvavanga vaita vanga vachida kuurayawo kingdom. Ndobva vati tikamuti anopenga. Saka tinoti zvose zvakanga zvasainwa zviya nevanhu zvakasainwa zvichipuhwa benzi. Ndobva vauyawo madokta 2 ndiri parimandi. Ndobva vandiita interview, ndobva vandibvunza, ndobva vaona kuti dzakakwana. Kutori nevamwewo mapenzi vakatonzi aya mapenzi aya zveshuwa. Takainterviewa ndofunga tatiri vanhu more than 43 pajere rese. 4 vakapasa, vamwe vese vakanzi mapenzi. Kureva kuti kana vadaro vakuti iwe unopenga, unenge wakwenda uko kuhospital yavo pavanenge vachikubaya jekiseni riya rinonzi redhongi riya rekuti iwe urare, which means unogona kumanikidzwa kupenga usingapengi. Zvekuti dai ava madokta vakashanda nekomandi yavaDaniel Gagwe, ndingadei ndiri kutonzi ndiri kupsychiatric ndinopenga, asi ndiri normal. Hakuna munhu anopenga anokwanisa kuenda kuUnited Nations kunoregister a kingdom. Hakuna munhu anopenga anoziva kuti kune EU. Hakuna munhu anopenga anoziva kuti kuna African European. Hakuna munhu anopenga anoita anouya achidzoserwa kuitwa re-grant. Ende mukatarisa kuti inini nditi Major Street uyu akanga anhingikira ipapo kumamajor street ndo kutori necommand iya yekuti manhingikiri vanhu itori corruption. Nokuti Major Street aigozogiranda sei kuti uyu anenge anopenga ini ndakandina roya. Handinambotaura chimwe chinhu kubva ipapo, hasati ndambotaura kana one word mukoti. Ndaitaurirwa naloya. Saka loya wangu inini advocate Mutisi ndo vanotaura. Saka ava vakangona ndakanyarara ini ndakangopfeka zijazi rangu reumambo vakuti anopenga. Vakanga vaonei? Ndakada kutokubvunza kuti vanga vaonei kuti inini vazoti inini ndinopenga. Yanga iri nyaya yekuda kuuraya Munhumutapa. Asi Munhumutapa wavanga vachida kuuraya ndoshamisika zvisingaiti nekuti president vanohupreza. Vakatohupreza president vakatenda kuGreat Zimbabwe. Vakatotaura nemuromo wavo kuti tauyaisu vazukuru vaMunhumutapa.
saka zvichida kuti mwana wese weZimbabwe muzukuru wani wamunhumutapa ende vakahupureza kuti kutoziva kuti huriko asi andisiziva kuti munhu wacho ndo wakanga achivenga here kuti vazoti kana kuti vaida kupa purezidendi umambo hwacho hwakingwe nemutapa asi zvinova zvisiri possible because hausi werudzi rwavo ndeverudzi rweshumba havasi werudzi rwemoyo. Inini kuvaera moyo hakuna kana wani muera moyo akambonyora tsamba kana kudhifita kana kuikondesta kuti no tikuda kuti umambo uyu usagarwe neuyu hakuna. Vaera moyo vese vari muZimbabwe vakawirirana nekuti nini ndive king. Tozviziva kuti makawakawirira vakasaina kava nemapepa vakasaina plus even pandakaya kukoti yaifanira kutoita koti yevaera moyo vachikondesta not koti yelocal government nekuti local government inoziva dzinza remunhu sei ende local government yaifanira kunge yakaadviswa nehome affairs inova inochengeta maarchive kuti zvinhu zviriko zvareva kuti local government haina kumboita research inongoramba vanhu neumambo hwacho hwavari kugadza ndakutohudhautawo kuti uri kugadzwa zviri fair here nekuti kana uchigadzwa zviri fair vangadei vakazviona kuti uyu ndiye werineji yacho nekuti rineji yana baba vangu vatori muafrican history ukatonosvika ukanotaura kuna beach akazvinyora kuti mujiruchiminya ndiyakagirandwa 18 October varungu vane zvinhu zvavaikanganisa asi information vainyora iri correct. Muri kuona manje mukuona pani nyaya varungu vane zvavaikanganisa asi information vaisiya vanyora iri correct zvinova zvinhu zvakundidhautisa nhasi kuti vadhaniel gawa machifi ese vari kugadza vakabatei nekuti icho chiri muafrican history chakatendwa namunangati achiverenga akagutsikana nacho akati after reading the document handi munoziva kuti kana munhu ati after reading the document agutsikana kuti izvi ndizvo zvareva kuti ivo magadzira vari kuita umambo hwavo ari questionable. Saka inini Zakingwe neMutapa ndichatoda kutoziva nekuti ndichitoenda futi ndichishanda neNational Archive ndoita timu rangu rinoenda kuNational Archive ndoita timu rangu rinenge richishanda neNational Museum kuti rione kuti umambo hwacho hwakagadzwa muZimbabwe huri correct here sei madzimambo yakaita 300 ipo paema nemadzimambo 12 pane nyaya handiti saka isusu vazukuru vamunhumutapa sekutaura kwamaita kuti munhu wese wemuZimbabwe muzukuru vamunhumutapa ndezvipi zviratidzo zvatingaone nemeso yedu kuti tigogutsikana kuti murume uyu anonzi Timothy ndiye asarudzwa pandakapinda mukatini muna December ndakataura kuti mvura inonaya ndadzoka mvura hainambobvira yakanaya yakazonaya ndabuda ini musi wa2 February hamuna kuona mvura yachinaya Africa yose after 2 February no pakaibvisa vanhu yakanga ichinaya here muna December mvura yakanaya here muna January hatichaziva manje mvura yakatozonaya after inini ndabuda musi wa2 February ende mvura ndopa yakanaya mvura yose ndakataura inini mukabvunza mukomana ndikati president vakaenda kuGreat Zimbabwe vasina kusuma Munhumutapa zvakanga zvataugwa ndege ichadonha ndege yakatodonha zvandakataura zvakawanda ndikatozvinyora ndikazvisa kuZANU-PF headquarter zvikasainwa futi kusvika kwapresident ikoko asi that was 2024 handiti 2023 vanga iri 2023 pavakazoenda muna 2024 ndege ikaita sei ikadonha ikatokwadza vanhu zvareva kuti ndezvokunyepere aiwa ndakati inini vaMugabe muchabviswa nemasoja enyu musi wa6 June 2017 vaMugabe vakabviswa nemasoja avo before December. Ndakataura zvakawanda ndikataura pane umwe akashora umambo hwangu ndimakumbe ndikamuti nezvawandishora nditori pagraduation yapresident ivava vaMunangagwa ndikati president ndikamudza feya kuti iwowe
December kurarama togona kutadza kusvika newe nekuti iwewe uyu mambo makumbe uri kushora inini King Munhumutapa nawo mambo makumbe uya haana kusvika December akabva afa nawo obva agadza mumwe futi obva afa kwakutodazve inini kuti uchinogadzwa nekuti akatuka izwi raMunhumutapa nekuti ndo zvavaifurirana umambo hunouraya wana King Munhumutapa nokuti hune pasi chigare huna mwari mukati hausi umambo saka all those line iroro rose mukaritarisa zvinhu izvozvo zvakatoita sei zvakaitika ende makumbe uyu ndiyo uda kumborwisana neni pabwera ofisi achi ndatitechi ngatitei zvibhakira zvokuti mukabvunza ndiye pabwera ofisi anozviziva but akazopedzerwa pagraduation paiswa president ivavo vamunangagwa ndo paakazongodzwa kuti 2 months mukadzipedza henyu amen haana kudzipedza handiti the late makumbe handiti ndoziva kuti mambo mune zvakawanda zvamungadi kutaura ende maswera nhasi muchiita se muchimhanya ndoda kuti muende saka mambo vakarore ndinaye mukakura zvakaita se no nomara hatisati ndane mhuri zvangu asi kuroora ndakaroora ati achitira kavamwe vazukuru vanogona kuti mambo ndavada kana asi kuti vanotenderwa kuroora vakadza vakawanda asi pari zvino hayo ndine 1 asi nhamba mucha zvinodhipenda nokuti umambo hwacho hwakamira sei sokuti baba vangu vakanga vaine vakadzi 8 saka ndikati handirori ndine asi ndiri kuti ndine mukadzi mumwe chete izvozvi ndikati handirorika ndinenge hapari pandine ndavhara nekuti handigoni kuti nditendere kuti handizorori ndichaguma ne1 nekuti baba vacho paya vakanga vaine 8 asi inini ndine 1 izvozvi mambo Munhumutapa mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi kumhuri yeZimbabwe mashoko angu ekupedzisira pazuva ranhasi ndinoti ndinokutendai chose mhuri yeZimbabwe ndinotenda jaji Munangati nekutonga justice ndinotenda chief justice ndinotenda honorable wejustice ndinotenda attorney general nekuitawo zvinhu zviri fair asi ndichiti from today until upwards president wedu waMunangagwa ngatishandai pamwe chete kuti tisumudzire Zimbabwe chandongoda mwana anogona kusumudza Zimbabwe chete nekushanda munhu wese ari muZimbabwe ngatishandire nyika yedu ina handina munhu wandorwisa nokuti handina enemy nokuti ini ndiri king ukatoona kutoti ndiri enemy yaking wotoziva kutoti pane zvisina kumira zvakanaka because ini handina enemy because ndini king ndini toti landlord wenyika saka zvandiri landlord wenyika handina wandinorwisa ndiri kuda kuti vanhu vese tishande tive nemuono mumwe chete nometa muopposition nometa hazi kana achingova nepfungwa inoita kuti nyika ende mberi ndatidzishandisei ngatisatore maminister just based on the party ngatitore maminister based on qualification yake noti kuti minister azoita MP takumutora minister haafani kutorwa anenge aita MP minister anofanira kutorwa ane maqualification kana atadza tomubvisa because isu tetati because mukangotora nekuti akagona kurova vanhu akapindawo paMP kana kuti akagona kudai akapinda momutema ngwana aminister zvoramba zvichingotidzosera mashure nenyaya yecorruption tichatora totodawo kutoti mumzi maminister kana mine toti mune qualification yemedia saka ngonaka kuti kutoreka ya qualified to be a minister of information because you know unozviziva ndo zvinhu zvamunoziva inini saKing Munhumutapa ndo zvinhu zvandinotaura ndichiudzisa vana veZimbabwe kuti is no longer republic forever until the second Jesus is coming. Mambo, pane nyaya yamati makanyora tsamba yekuti mabhonzo roads achibviswa paari aendeswa kunyika yawo. Zvinokanganisa chi muromo nekuti saka tichimudza kuti zvinongobatsira nenhoroondo kuti ayo apa muri kuona apa pane murume anonzi Sisu John Rhodes akarara ipapa ane zvakati zvakaita you know zvavakaita vakatsikirira mudzimu yedu munoziva kuti ruware runokosha ruware rwakaita zvekudhirirwa
pakuvigwa vanhu ipapo kwete kuti hanzi vanhu vakaita zvekudhururira ruware. So vakaratidza ivo vari kuratidza kukoshesa vana Siso John Rhodes kana vari paruware vanenge vakatokoshesa kudarika vana baba vedu kana kuti madzisekuru edu akangopinda muninga dzimwe nguva akangodaiwo muninga but havana kuboora ruware urwu rwazoboorwa urwu kwavo ruchidzimura chitubu chedu cheizwi raiyera cheizwi ramunhumutapa raitaura ipapo cheizwi ramusikavanhu raitaura ipapo ndoratiri kuti haiwa ibvai ipapo kana musingadi tinokuvigai pambudzi neyetrababras house. Asi iwo ndoda kumbobvunzawo vanhu vakatumidza zita rekuti Trababras pambudzi vakatadza here kutumidza kuti President Emerson Mnangagwa sei vakatumidza zita remadunhurirwa? Zvakafanana nekuti ini ndikaita zita redunhurirwa ndototumidzwa zita remadunhurirwa hakusi kuwanzirwa here president wangu ikoko. Vangadei vakati this is Emerson Dambudzo Mnangagwa toziva kuti zvaitwa napresident wedu Dambudzo ndichi Mnangagwa noti kuti hanzi Trababras zita ravo remuhondo ravaita remadunhurirwa raya rekuti takuvatumidza kuti Trababras. How did you recognize that Trababras? Have you ever seen the Trababras pachitupa? No, ndere madunhurirwa. Saka vanhu vese vakatotumidza zita iroro vakatokanya. Inini Sakimwe neMutapa ayapi kuna president kuti zita iroro richinje rinzi Emerson Dambudzo Mnangagwa. Ende Emerson Dambudzo Mnangagwa nevazukuru yarashumba okwana mafidhe vanoya achiti this is the correct way because apa ichinhu chakasiyiwa chaitwa nasekuru vedu kwete chakasiyiwa chaitwa nezita remadunhurirwa. No, Trababras tiri kuitenda nekuwaka kwavakaita but zita remadunhurirwa wachauti pakutaura kwangu inini Sakimwe ezekimwe neMutapa. Aiwa tinotenda. Aiwa sekunzwa kwamaita mambo vane zvakawanda zvekutaura nhasi tangoti regai tiparure nyaya zvakawanda zvavanenge vachida kuburisa. Aiwa tinenge tiripo sekutaura kwavaita vati aiwa iwewe Robert kana wakanzi unogona kuitawo minista wemedia ako ndingarambe here ndinogamuchira handina chekuwedzera kana kubvisa. Pazuva ranhasi zita ndinonzi Robert Tafumani. Ngatisangane mune mamwe maprograms. For now it's bye bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.
For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.